Atibatike zvechopu chopu. Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma-updates nawu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Tadzoka pachivhitivhiti, tadzoka zvekare muri yeZimbabwe kuzivisana nyaya dzinenge dzichipo. Aiwa ihoche baba, unozwa tanzi rinenge riri zeve woudzana kuti zvinhu hazvisi kupera munje. So panapa ndiri kunzwa imwe nyaya iri panapa iramba ichipisa, nyaya ichitenderera, nyaya yaKelsi. Pari kunzi nyaya iyi yaKelsi ichamuomera because another charge has been added to her cases yeFoodland ID. Mother is vowing kuti she's going to take zvose zvakatengwa nemari yemwanakomana wavo. Dzimba dziri kunzi dzakawanda. Politics is a dirty game apa. Ari kunzi akarohwa. Muri kunzwisa nyaya yacho, ari kunzi akasvasvangwa. Nyaya yekuti unobudikira woisa ID, yanzi vakagadzira zvimazita zvimuforimbo zvawanzi imwe ID yanga inayo yainga yakanyorwa zita rekuti Gertrude Badza, ende haina kukwanisa kunge ichizoapia ichioneka in the system, but ID yo yakatobuda yakanzi Gertrude Badza. Kureva kuti ihombe inenge ichinetsa, nyaya dzinenge dzichiningina. Ende madha vari kutaurwa ndiani? Amai vemukomana ndevapi? Ndi amai Mnangagwa. Naye ukaona kunzanzi vari kupinda nyaya dzacho. I don't know how far true is that, but ndo ma speculations acho aripo, and isusu we don't care kuti ndazotaurwa munhu anogona kugara bhuru wako, but nyaya ikatotaurwa mataurirwo iwayo tinenge takuda kuti titodzifambira tinge tichionesana kuti is it worth it, is it necessary. But ndiri kunzwawo vamwe vari kuti zotaura kuti zvoni madha havazotadze kutsamwa pane nyaya iyoyi because pane mamwe ma-accusations ari kutenderera zvisingaite. People were alleged kuti mwanakomana uyo ari pamadrugs futi, ari kutorwa zvinodhaka mwana wavo. Saka ndatonzwa umwe achitanzi akabvonza akaendeswa kuBelarus. It's just that no one will be there to confess direct kuti zvechokwadi ndakamuona ari kuBelarus. But vanenge vachibudisa nyaya idzodzi mostly vanhu vekuti vanenge vari surrounded kune vanhu ivavo, kune that family. Kune vamwe vanhu vari kuti vanenge vari ma-loyal family friends, loyal family inonzi chi, vanenge vari vashandi chaivo ve-that family. Ndo vamwe vevanhu vanokwanisa kubudisa those issues because dzimweni dzenguva unonzwa kapanorayirwa mwana wamambo unenge wakagara wakateerera uchiti chii chiri kumbonyatsoitika. But now let me quickly dive timonzwa kuti maZimbabweans muri kumboti kudii nenyaya idzodzidzi dzamadha. Madha dzinongoonesa zvinombondibata so zvekuti ndinenge ndakuda kuti kutotanga kupinda mumwe yati chibata bata nenzeve, bata nechemuchuno zvazvinhu right. Zvikanzi chokwadi chimwe chiripo ndechekuti haisi nyore kuona munhu anodanana nemurume wako achiblinga kudarika iwo muridzi wemurume. Zvinorwadza. Zvikanzi madha vari kutofaitira kusimbirira kuti because that ningirikini is second wife kana kuti girlfriend whatever, I don't know kuti mungamisa pane category ipi. Saka ndo pari kunzoni saka madha vari kumira nemuroora wavo mukuru. Ndoigwe nyaya iripo. Zvikanzi aiwa pachake aifanira kudya akanyarara opukuta muromo. Zvino magifts ema-G-Wagon kaya usingashande plus masuitcase ema-US akawanda kudaro kuita content moti zvinonetsa kuzozvidaira. True. Wakabuda iwo uri pagomo remari yakabva kupi? Unoita nezve, unoita business rechi. Some of them, even if you ask them, they don't even have an O-level certificate charo. Kungotongoona kuti pamwe pane zviri kuitika. Alright, ngatiti izvozvo hazviiti semari, it's okay. But what about wokungonzi une business ripi raunoita? Zvimwe zvezvinhu zvichokwadi zvokuti zvinotanga kutemesa musoro zvodzoka zvodetsa baba ko wazonge waita seko. Ndai umwe ari kuti aiwa nyaya yakatangira pakutorwa mupikicha akatarisa makomo emari paya. That pic did a lot of damage to the family. That was the that's why the mother decided to investigate musikana kuti vaone kuti what's really going on. Aiva pa CCTV for a whole year asingazvizive hake. Ndo imwe nyaya iri kutaurwa panapa. Makomo emari zvishuwa zvinodamage aningirikini. True, politics is a dead game zvechokwadi. Ende vana mai vari kuendesa vana kun'anga kuti dzinyengewe nempinga. It's so sad kuti ndo patasvika seZimbabwe vana vavo futi kana vapanyanga havazodzikame. Purpose
too much ndo rimwe shoko riri kutaurwa nemumwe andizoziva kuti information iyi vari kuitora kupi kuti hanzi vana vari kuendesa ana amai vavo hanzi ana amai vari kuendesa vana vavo kun'anga kuti vazonyengwa nembinga. I don't know how far true is that. mazimbabweans muri kuzviita here but I don't see anything wrong zviri kana zviti izvo zvamuri kutaura kuti mwana vabereki vanoendesa mwana kun'anga kuti anyengwe nembinga. Handione chazvakaishatira, handiana da kuzvarira rombe imi zvinodetsa, but just that ukapfuura nemupolitics wapfuura nemufield yedu tinenge takuda kuti titokufambira tichiona kuti uri kumboti kudii kwenyaya dzako dziri right here idzodzi right. Umwe ari kuti aiwa nemanesera ari kuita mari iye aitozvida hake achitorwa mapikicha akatarisana negomo remazimari ameno ikoko haisi hama yangu ini it's quite sad. Amene ikoko ini zivi zvangu semunhu asina kana dhora handi vanoflasha mari yeti muzvipatara vanhu vari kuzvarira pasi. It's quite sad honestly. Haipezvo zvinorwadza, nyaya yemari inonetsa. I think if you're a Zimbabwean guys, usafoka shon mari yako inokuvengesa zvinhu izvo zvosaite. Don't do that. Don't show off. Money is the root of all evil. Anditi kana ida kuoneswa chitsvuku nevana vevhu, do something chinoflasha mari. Unenge tingati chiko public enemy, koza vanhu havadi ngirikini, havadi kuona success yakanyanya umwe munhu yakanyanya kuzovadarikira. Yes, vanogona kusekerera kuti but ningi chiri kurarama life baba, chiri kutapfunya, chiri kurova muningiri mutefetefe welife. And then kana mutefetefe iwo wakuzokurirawo life dzavo, amen, zvimwe zvacho muchazozvidairira zvega. Umwe ari kuti ayo problem inoona vanhu vazhinji havagoni kudya mari vakanyarara. Wabata akuru wanza wabata akuru dzikamakani kuzoda kunyoka nyika yese ikuone ndokudii. Vana vadiki vada kudzidziswa pukuta muromo. It's always good kuti pange pachidzidzisanwa kune zvimwe zvinhu, mamwe maissues, kuti ko ninge waita sei vanhu papukutwa muromo. Nokuti kuti nhasi wapuwa mari wobva wati vana vese veZimbabwe vakuone, vanhu vari kutambura zisi nyaya yemaissues ari kuningina. And at the same time I don't think kuti maZimbabweans vanozokwanisa kumira in solidarity with this young lady, but I feel sorry kuti mana vanhu vacho vaakutanga kuda kunoningina navo haana zera navo. At the end of the day vanomuremera, vanomupedza. Umwe ari kuti pokelo haana kurohwa wani, hapana anoramba akanyengwa navo, anongoita munyama plus anga akunyanya kuganza. Muri kuona nyaya yacho iri panapa, posting your picture uri kuside kwako inonzi iwewe. Let me tell you something zvandakanotisa. Unodziwa ukaenda unogara kuside kwako, vanenge da kuti uite munzwa munyama, varida kubuda uchinzi wabuda uchichemedza kana mwana wacho kuti vabatwe neBP iyo. Ndozvichida vaZimbabweans, kubuda uchiposta uchitoflasha mari. maZimbabweans havafa vakakunzwisisa, havazvitambire izvo, zvazvisi something chekuti hachigamuchirike.